Panguva ino the Vision 2030 has been opposed. People varikuuya vachichanda vachiti zvakaya zvikaagiriwa at the 22nd National People's Conference yeZANU-PF zviroto zvoga zvoga. You are not going to attain the 2030 plan. Tarisai zvakamboitika panguva yaMugabe zvakazoenda up to what? Ndisati panopinda mashoko abuda nyuko panguva ino nemacritics at the ruling party ZANU-PF. Manake Mujati indoti subscribe or like on the bell icon. Mujati anouya nebhegi ava nemafacts achibuda nyora achiti Good evening Zimbabwe. Resolution made in Mutare by EDC Thugs, funded by Ziyambi, Christopher Mutsvangwa, and the ZANU-PF cartel will remain Zviroto. You cannot catch the people's will with empty decrees. You cannot bury truth beneath party slogans. Zimbabwe is not your fire fiefdom. It is a nation rising. The wind of change is blowing, and no coward conference can stop the coming storm. Zviroto zvimakava kujairira kunwa ropa revanhu. The people will speak, and the resolution marches on. #ED must go. Ndomashoko atokanakirira Mujati panguva ino achiti aiwa ED must go. Maresolutions akaitwa pa the 22nd People's National Conference ari kumati zviroto. They are not going to attain it. People they are going to march, they are going to oppose it. Mashoko ari kuda panguva ino atona kuti munhu wese munyika yeZimbabwe wese aisapota VP Constantino Chiwenga ava akagumbuka akabatikana aiwa nekuonekwa VP Constantino Chiwenga being booed pamberi vaNyatsikonokonzi. He is the vice president, but people booed him as if he's just a rascal. Mashoko anyatso kuda panguva ino Nyatsokonokonzi when the ruling party ZANU-PF, especially those who are aligned to 2030, they no longer respect the vice president. Kutanga na Christopher Mutsvangwa. Tudze mafukuro enyu muri Zimbabwe munoti kudi pamusoro pechitiko ichi. Apinda comment section medu za funguro enyu. So subscribe or like, turn the bell icon.